Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achinyomba Tom Jones naMaititi ari kudedza kuti Maititi imbavha yekupedzisira zvikwereti bhadharai kwete kuvharavhara nenyaya yekuti muri wemusangano. Akadedza kuti Tom Jones achagara kumba ari kutsvagwa nezvaari kusara achiposta paFacebook. Tererai muonzwe zvakaoma mufungi. This 2022. Repent. I'm not into politics, my dear. I don't do politics. And this is Zanu, this is NDC, and when I want to go and vote, I know where to put my vote. I don't need to ask anybody. I don't need to go and ask for advice from anybody. Your vote, your choice, your secret. For what? I benefit. Zanu yacho inondipei makamboona iko nezviri kutoka neshweti makamboona Zanu ichindipaka na cent sure dai ndanga ndiri mupolitician kana kuti ndiri so connected dai ndiri kutambura zvikwereti zvese izvi ingadai ndiri maproblems ese aya Zanu yacho yamunongonditaura muchingondi iyo pikicha irorora andakatorwa munangagwa ndinozvikungura ndikati ndisina kana kutorwa pikicha iyo because picture irorora rakandiparira sure ndingadai ndiri mupolitician ndichichema nhamo dzese dzekuti political meeting coming for a political meeting yei yandinoita munondiziva zvakanzi no ma'am, who are you? Andinamati ndikati nai mwari sure ndigodzokera kuZimbabwe ndasvika pabhodha pepaUK ndigodzoserwa kunzi dzokerai because katsambaka kakatonyorwa kunzi detention whether to see if you are katsikabebekamndokaverenga kana kutendera kupinda kana kusapinda katotikwa certain things vagara vadiscuss azodzoka murume uyo azobvunza futi sikanzi mem kuno kumati muri kuirei ndobva ndamurakidza zvandandishuvira ndobva ndamurakidza page sikanzi let me see page renyu ndamurakidza page ndamuvhurira mamwe maskits andoita saka maskits aunoita ndo unofananidza napresident wedu kana wauya kubritain maskits ako akafanana nepicture iyi kana ndabva ndavaratidza maskits andinoita wakabva wafunga kuti warema zvekuti unodaidza president wedu kuti indai kupage kwaED. What were you thinking really? Waimbonyasenge wakatemba paiko iwe naiwe kamuchacha pawaisira vanhu maodho uchiti mira ndichambobuda napresident ndichadzoka waidiko kwaingoti kumbira unoziva kakumbira riregerere this jangu chakutaura kuti ndainyepa ndaida kutyisidzira vanhu ndiregerereiwo ndiri mbavha kwete kuti my life is in danger kunge uri kuitirwa utsinyi iwe uchibvunzwa mubvunzo wokuti kwamusi pawaisa maodhiyo aya ari kubva pafoni yako aya uchiti waibuda nemukuru wakabuda nawo kupi wakavaona kupi nyaya ndeye kunyepa zvakafamba sei people are setting me up cooking audios who we are cooking audios zvinhu zvine picture dzako idzi petwa hausati wapetwa kusvika wapetwa this was your own mouth. You get nothing from this. Repent. I am preaching this word this 2022. Repent. I'm not into politics, my dear. I don't do politics. And this is baba wangu aripai atakapfeka iyi baba vedu seZimbabwe tichida tisingati ndo baba wedu zvamanje manje usavaenzanise nababa wako amurata nekuti unongofunga kuti unoti kuvanhu ndai kupeji baba wako chaiva tisatombokuona uchivaadhirisa uchidaro papeji rako nai makamboona here mafollowers akamuchacha ari palive achiti endai kakupeji kwamurata musandibvunze zvikwereti endai kupeji kwamurata kowai kudaro baba vese venyika uri ani uri chiiwe unoda kubvunza kuti endai kuna baba wenyika kunoitei kwaunoinfluenza vanhu kuti vaende iwewo
unotiudza kuenda kuna baba wenyika isa hatizivi kwavanowanika, hatizivi kuti peji ravo rakanzi nhasi muzanu ZANU here kana ZANU, which one are you? Because you told us as your followers kuti ZANU-PF is useless one. Audio yako play imwe yacho endai kupeji kwa ED, musahukure panapo kuri wati vanhu vanohukura vanorutsa vanofanirwa kudhisevha kuenda kwa ED. Zvawaitaura iwe nemuromo wako hauchadi kuuya kuzoita influence wokuudza vanhu kuti hei zvinhu zvendaizvitaura but ndatopa ma19 wakuya uchiti my life is in danger. What danger? Answer the questions the answer. Page kwa ED, my man, I work for my man, I see ED. Waingoignore because zvazvisati zvanyatsofambirwa nevanogona kuita kuzvisvika. Zvasvika manje kuti munhu uyu anoshaya mapikicha inemi ndo zvaaitaura izvi. Ndo zvaanotaura ari kwaiko izvi. Wava kuramba voice rako zvinhu zvine pikicha yako zvawaitaura zviri pamalive ako. Ari papeji rako. You think you can play with everyone's brain like zvaunoita mahouse girl ako mafollowers ako. Kusvika wapetwa. Ndati uchapetwa ende uri kuzopetwa nemukomana wako Tom Jones. Muchataura zvenyu nemukomana wako Tom Jones, muchanyatsotaura. Muri kuzopetwa musingadi muchida iwe naTom Jones. Answer your stories without pretending kuti hey ndingira dzadzi yamai vangu chaiyo buda ndibudewo. Dzadzi yamai vangu buda ndibudewo chaiyo. Nhasi wangu watuma Tom Jones kuti vatuke futi atuke zvemumwe mukuruzve vanesine nemutupo wangu wamutumazve. Kana wakubvunzwa kuti iwe nemukomana wako muri kuti wonyepera kunge uri kunyeperwa nevanhu asi ndione uchituma mukomana wako. Urikuona uya anonzi Mnangagwa ane dambudzo mhata yake anachiwenga mutiti wake une matinji unonzi dzokororo ine simbazvo. This is everything. akauraya vanhu muZimbabwe. Right, inzwa nyari manana. Urikuona uya anonzi Mnangagwa ane dambudzo mhata yake anachiwenga mutiti wake une matinji unonzi akauraya vanhu muZimbabwe, akauraya hama dzedu, akauraya anambuya rasekuru achifosa vanhu chiZANU-PF chekumama chemutoto, akauraya mashona ese, akauraya mandebele ese gukurahundi achiuraya vanhu nesunu yavo vafanana vanhu ayaza vafanana vanenjani asanga navo straight 99 nembare navana bherenga vakipi golo vafana kunge vaitula vana vafanana vanhu vadasoona manje vatike mumfanano vana umfanano vati kugwavha vana kupangana. Vanogona kutranslata kubva kudhevere kuisa kushona translata kutaiti akutiza kumba kwake Cosmocity. Right, vanyari manana. Urikuona uya anonzi Mnangagwa ane dambudzo mhata yake anachiwenga mutiti wake une matinji unonzi hero basa wedzai kusvitsa kuvakuru venyika nekune vanofamba nevakuru venyika nekusiyawo department kwese ikoko. Hero basa kune munhu ari kuda kuuya kuzocheka mukuru wedu. akauraya vanhu muZimbabwe, akauraya hama dzedu, akauraya anambuya rasekuru achifosa vanhu chiZANU-PF chekumama chemutoto, akauraya mashona ese, akauraya mandebele ese gukurahundi achiuraya vanhu nesunu yavo vafanana vanhu ayaza vafanana vanenjani asanga navo straight 99 nembare navana bherenga vakipi golo vafana kunge vaitula vana vafanana vanhu vadasoona manje vatike mumfanano vana umfanano vati kugwavha vana kupangana vana kubuda kumama wangutambi politics lwa mfana ufake maoko ekadheni anoisa maoko mumusoro thinking kuti isusu tinovhunduka, isusu kurohwa nehana, isusu munhu anoita chingochani chekumama mfana pacho. Right, regai ndichivhura malaini manje. Tiri kuda vanhu vane mameseji avari kuda kuendesa kumusoro nenyaya dziri kuitika mumastreets. Regai ndipinde nhamba yangu mutange kufona mutaure zvichemo zvedu zviri kuenda, iko reida kumbonyeperwa nzvenza zviri kuenda.